vapinda mutauni mabhastop vachisecha vanhu mabhastop. Alright, chainyanyoba chii? Maselfoni nezvikwama, mari keshi chaichayo muhomwe. Alright. Kana aba ari kuzvisa kupi kumba vabereki vari kuziva here kuti mwana ndo zvaari kuita? Zvinhu zvinotozikanwa kana nemaraini yese kana nemusha wese kuti ndo basa rake raanoita se raanotoita. Zvinhu zvino ndo kurarama kwake kwaanotoita kwa kutoba kwaanenge achitoita ikoko ndokutorarama kwake chaiko chaiko. Alright. Pane nyaya imwe yakataurika yekuti anenge panotoitwa zvokutobikirwa doro. Zvinhu zvandimosezvo sese vanhu vaigarawo maraini, ndakabva hangu maraini kuti pane nguva zvinhu zvataingonzwa kuti aitobikirwa doro kuti atoita se achienda kunoita basa rake raanoita rekushava rekutora mafoni selfoni ro aitobikirwa doro. Achibikirwa doro nani? Nevabereki ndo aitobika doro potoitwa zvinhu achitobira vanhu izvezvo maraini hamusi kugarika maraini baba akabva kuSouth Africa zvinhu zvatochinja maraini vanhu chacharubhutira vanhu maselfoni vanobhutira vanhu mari maromu road pakati peroad anebudisa banga otorera munhu mari sezvaatoita mukadzi waatora paazosungwa nemapurisa atobvutira munhu atomubvutira mari masikati machena pamucheka neruoko mukati memaoko. Ndofunga nyaya yatataura kuti tambenge tambotaurawo namai vake nemukoma wacho vavabvuma kuti vange vachizoya kuchirongwa, asi tichitongopedza kutaura tozoona mafoni apinda kuti munhu yaatobaya mumwe nebanga, atobaya mukadzi akazvitakura atozosungwa nemapurisa. Right, okay. Right, regai ndichoya kwamuri vachimoti. Right. Muri kutaura imi kuti munhu uyu akasungwa hagare ichokwadi tete, hagare kucheri, anoti akasungwa sanhasi oenda kukoti after mazuva mairi, asvika kukoti anosvika obva anzi kurimandi kana kuti 2 weeks kana 10 days. Paanodzoka kukoti anosvika achinzi enda kumba free bail, asi mapurisa enharaunda nevanhu vanenge vakabayiwa vaya havakwanisi kuenda kupi kupolice post vanenge vasati vadaidzwa, but chinozovashamisa ndechekuti vanozongomuona futi amumusha akutanga futi nyaya dzake dzekubaya nemapanga. Alright. Ngatitarisei pane paakanzi panonzi kusungwa kwake kunotonedza habatike zvokumhanya. Imimi semuvakidzani munoti munogara makaona zvese, mungambotiudzawo paakambosungwa chii chakaitika, kana mungatirondedzera zvizere kuti angaitei, mapurisa pakauya akauya sei, akaita sei, zvakafamba sei? Okay, tinotenda. Apa turitaura munhu ane 28 years. 28 Edwe. Mukomana uyu ndezvekuti pekutanga paakatanga kuparamhosva akabaya mota imwe murume womumusha. Abaya mota iyi ndezvekuti akazoenda kumapurisa abva anovhurisa inonzi ripoti. Kubaya mavhiri ese mota, mavhiri mana. Saka munhu akabayira mota uyu akazoenda kumapurisa achibva ati musungwa wangu ndamuona aripo, ari kumba. Sezvinewo munoziva panouya mapurisa nharaunda vanoungana. Mapurisa akati achisvika isusuwo semuvakidzaniwo takabva tangoendawo chida kunoona kuti chii chikuitika. Bva tangonzwa kuti arimo mumba. Asi mapurisa pakanovhura dhoo mumba macho makabuda imbwa. Makabuda chii? Makabuda imbwa ichimhanya. Vane imbwa here pamba? Havana imbwa, havachengete imbwa. Amai vacho vakatobvunzwa nemapurisa, even vanhu vanogara pamba ipapo vakatoti arimo akarara. But pakanovhurwa dhoo ichivhurwa makabuda imbwa yakamhanya. Imbwa yakamhanya mumba maanga akarara. Alright. Imbwa yabuda, mapurisa akapinda mumba. Mapurisa akapinda mumba bva vana musina munhu. Saka muri kuti chikwemi, muri kuti munhu akachinja akaita imbwa? Ndo chaizvo teteyo. Haivo. Zvirikwe? Nemukomana ega zviripo. Imbwa? Nekuti mabasa acho ari kubata acho haana kupfava. Alright.
saka mapurisa akazodi mapurisa aona ndo zvaitika akabva aenda after kanguva after svondo mbiri mukomana uye akazobaya futi shamwari yake nebanga abaya shamwari yake nebanga masikati akamubaya zvekuma 9 right abaya zvekuma 9 mukomana wematsotsi uye achibva aenda futi kwauri yatso achibva anoita robert vatorera futi munhu mari saka vanhu vese vaenda kumapurisa vachinoita sei vachinoisa vachinomangana saka pavakaisa ripoti mapurisa akabva azouya akazouya zvekuma 10 makuseni asvika kuma 10 akaona mukomana wealwisa arimo zvaona alwisa arimo alwisa anga akabata yamunoti pachirungu yegolf stick nebanga akazvibata nemaoko chimwe saka mapurisa achida unodai achirova mupurisa mumwe achiuya achirova mupurisa mapurisa bvaona kuti panapa hapana kumira mushe vavaita inonzi enforcement nechirungu vachibva vadaidza mamwe mapurisa bvakauya mapurisa akauya nemategas vachibva vakanda rekutanga haana kubuda apa raikandwa pai mumba make imomo right vakakanda anokwana kuita 4 arimo asina kubuda ndo paakazoti buda manje pamba pazara vanhu panze pese pai mapurisa nawo kutiza mapurisa atiza mapurisa mukomana yakavhavha murumu make muye makandwa mategas achibva enda pari kuitika zvamai vake varipi amai acho vabuda vakunze kwegedhi vanhu vese vakabuda vese vanogara pamba ipo papa nemaroja ndo paakabva abuda achibva enda mba mamai vake agara muime mapurisa vakanda futi tegas mbedroom mamai vake haana kubuda ndo pakazodaidzwa inonzi pachirungu dog section mapurisa embwaye akazodaidzwa dzava kuma4 fungai kuti kubva kuma10 vanhu vakangoungana mapurisa vakangoungana kuseni the whole day pakauya inonzi dog section pakauya nembwa alright mirai kuseni kuya kwakandwa mategas samategas akatombopera vanhu vese vedzimba dzakatenderedza vakakachidzwa vakatobuda mudzimba mavo saka bva varamba vakamira vachiti munhu achabuda vakaramba vakamira achiti achabuda saka buda kwaakazinga aita ndokuti akazobuda mba make muye mamakandwa mategas achibva enda mamai vake imba yamai vake yakatarisana negedhi achiona munhu wese ari kupinda kuda kuita sei zvese aiona saka vamutadzira mapurisa vakazodaidza iya inonzi pachirungu dog section vedzimbwa vaya vedzimbwa vakauya varipo vanenge vana nepolisi nemota yemapurisa vachibva vauya bva vateera vanhu vaudzwa vanhu zvikanzi pakati mumwe hwandi yakatora imbwa iyi achibva asaidzira kuna alwisi yakanomuruma chidya saka iye nebanga rake rangana yakabaya imbwa inofunga kanopfuura ka10 imbwa apa yakamubata yakamuruma apa chidya chesechi iye achiibaya achita bozanga nebanga akazinga ane banga nechigero kuibaya mapurisa ndo pakatona kuti tikaregera imbwa yakufa ndopo vakazoti nechirungu release bozi imbwa vakutaura imbwa inonzwa ndo payakabva yaita yamuregera ndo pavakabva vatora imbwa ibva vanoisa pai mumotikari imbwa yangoora pata yakuara ropa miri wese saka ndo pakazoti plan vachibva vadaidza inonzi vanoita anzi DRG yakangofana nesupport unit dzanga dzava kuma7 manheru funga kuti kubva kuma10 kubva kuseni funga kuti kubva kuma10 DRG yakazosvika kuma past 7 to 8 yasvika DRG yakasvikonzwa nevanhu kunzi munhu yanetsa adai apa manje ane golf stick chinotambiswa golf nevarungu chimupini chinoiswa golf nebanga saka veDRG vakauya vanenge vane zvimashield zvavanenge vanazvo saka vachipinda mbamuye vakada kupinda zvezve zvekunge zvedzungu tongoti dzungu semunhu havasi kuziva kuti zvakamira sei saka vakanochidaiso chishield cheche achichirova mupurisa achinodonha negotsi mwe achinodaiso achichirova arwisiwe apa anga ahwanda nekitchen unit yamai vake airova akahwanda nekitchen unit zvakatora inofunga 30 minutes kuti vazomubata saka vakabva ava vakarohwa mapurisa vachidonha vakaita sei havana kutiza avaidonha umwe wacho achipinda munoziva panouya verayotika vanoita zvekumhanyidzana kuti vaite sevapedze basa ravo
saka arwisi yakazonoti one day futi nekitchen unit yeah ndopa wakazokwanisa manje toti kuzhaba here kana kuti kurova kitchen unit ye because kuseri kwekitchen unit kwanga kune space ndokuzomutsimbira nekitchen unit ye ndokuzokwanisa kumubata but kitchen unit yese yakaparara kusara pasina chinhu nekuti vakaita zvese zvakaparara zvese because makapa aya edhaka aya aitora achirova mashudhi emapurisa kusvika zvese midziyo yamai vake yese yakaparara ndokuzomubata kwakaita vachibva vaenda naye taitasira kuti pamwe achanotongwawo mutongo chaiwo kuti musha mugare mune runyararo but akangonogara kurimandi inofunga zve 3-4 months achibva adzoka ndezvekuti asati vanhu vanomutya musha munhu wese vanobaya nebanga anobva atotaura kuti ukangoenda kumapurisa chete ukazouya kukoti ndokuya ndichikupedzisa ndadzoka saka vanhu vese vanobaya nemapanga handikaenda kukoti ndoya ndichikupedzisa ndadzoka pewiki vatikataisa vanhu vanobaya vanosvika 4-5 anobata kana kuti ma9-10-11 makuseni anomukira kuseni kunobata vanhu achibaya nebanga achidini achivasecha anobvuta haatombosecha anotongoti ndipe foni ukada kumboita nharo paipa ndopa anobva akubaya anowanzobaya maoko aya akabata anenge akabata foni saka ipa uchabayiwa ruoko unobva ungokanda foni pasi plus vanhu vanonyanya kubata vakadzi saka nangokubaya iwo unobva ungokanda foni pasi obvaita sei alright imimi alright okay taurai saka ipapo pakazobatwa futi cash 2 andapa adzoka kujerika anobaya achida kubaya hanzvadzi yake achinoda kudombaya futi amai vake hanzvadzi yake mwana wamai vake koenda zvinonetsa mufana wacho kuti uzive kuti kana kuti madrugs kana kuti anoita zvemadrugs handingati bhozi handisandamuona achiita zvemadrugs anenge ari soba anenge achitoita soba but anoita kunga nemweya zvezvebhozi nyango pakamboya mapurisa nyango vari vangani havakwanisi kumubata iwe kuti munhu ari kunzi ari mumba voda kubata wona muchibuda imbo ndinotoshamisika ndichiona mapurisa anenge ane mboma yemutauni achikwanisa kurova kombi but vakasvika pana iye havana zvavakwanisi kumubata muritaura zviri kuraramika here ndo upenyu hwekurarama vanhu vemuseni medicine nemukomana iye anotone vamwe wake vaanoshanda navo vaakarecruita bhozi pechi 2 pacho paakazobatwa mapurisa akadaidzwa futi apa ndo paya paakanga azosungwa atsimbirirwa nekitchen unit akanogara 4 months anogara 4 to 5 months achibva adzoka akanga atongwa anonzi akatongwa asi imbwa yaakabaya yacho yakazofa gore ineri but anga atongwa enzi akangotongwa inofunga akangotongwa nenyaya yembwa bhozi kuti akabaya imbwa bhozi madhoketsa anga anauka vanhu vakatya kuenda kukoti saka nyaya iripo vanhu vaabaya vaarobha vakaenda vakanomangara vari kutya kuzoenda zvinongofa zvakadaro vanotya kuzoenda kunoita mawitness mukoti obva adzoka alright kechi 2 ndezvekuti akabaya futi munhu mamuchiri pahanzvadzi yacho akasangana naye anzi kubhawa here nehanzvadzi yake achibva imhanyisa mubhawa kuti bva kunomeenda kupi enda kumba achibva aenda kumba bva ada unobaya amai vacho abva kudaro achibva abata futi munhu kwiyo uyo akambata amanhero manje madhoketsa ese vanhu vese vaingoita se vachinoripota saka mapurisa akazoudzwawo amene akazongoaudza kuti musungo wenyu ari kupi ari kumba bhozi vanhu vari kumubata munhu uyu havasi vedu anopfeka informa kune mapurisa iwayo anetsa iwayo ari kunyatsoda kuti umbavha upere nemazita amene mazita anotaurwa mazita ataurwe mapurisa episi epaseni maris abatsira varume vavo vabatsira zvoti kudai pasina varume vavoka handizivi kuti tingadai tiri papi saka bva vamuvinga vachibva vamuvinga ndezvekuti vakasvika mapurisa episi epaseni maris pavakasvika vakatomusvikira arimo mupurisa akatanga kusvika akangoti simbe iseni infact pakatanga kusvika mwari light anga apfeka magirasi achibva anorohwa nesando achinobuda
akarohwa payana urohwa musoro akarohwa panapa mamai nesando saka pane mumwe wacho anenge akati simbei akanota zvandakada kuita izvi ndiye akabva anotora chaakanotora bhozi akatoona kuti panapa tikasadaro hatiwini achinomurova nedanda apa akangomurova zvekuti apa akwanise kumubata pakabata chibanga achinodonhedza banga achimubata amubata achibva vamutora bva vaenda naye kuSt Mary's police station achibva anogara mazuva anenge akasvika mana bhosi vaitira mainvestigations avo achida kutsvaga uchapupu nemadhoketsi anga anawo achibva awanikwa madhoketsi ake anonzi aisvika 15 evanhu vanga abaya izvazvi tikuta zvemwedzi mitatu vanhu abaya 15 madhoketsi vachibva vamuendesa kukoti akaenda kukoti pane unofunga kuma 18 days achibva anzi kurimand aenda kurimand akangonogara 2 weeks right I think ndo patatanga unzwa nyaya achinzi paakasungwa akaenda kuti vanhu vakapembera vanhu vakafara musha wese wakapembera munoziva kuti munhu aenda kwatinogara kunonzi kugeto vanhu vanozara panoitika chinhu vanhu vazara ndezvekuti vachipembera kudaro vakafunga kuti munhu wedu aenda achaita se achanodzoka zvisinei musi wakazobuda nhau dzinenge dzakabuda musi wechitatu rochina naika ndo pamakadzona weekend madzona weekend akabva anoti Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday achibva abuda ndezvekuti takazenge takungonzwa mumaraini chinzi vanhu vese vakabayiwa hakuna kana mumwe chete akadaidzwa kunzi uyai muite se muzopa uchapupu hwenyu mudare redzimhosva vanhu havana kudaidzwa here kana kuti vakadaidzwa vakasaira hapana munhu akadaidzwa vanhu vese vane madhoketsi hapana munhu akataurwa kunzi uyai kukoti musi wakati kana iwo mapurisa acho akamubata acho handifunge kuti akadaidzwa bhosi dai akadaidzwa ndo wazouya futi vachimubata futi zuva ranhasi no apa ikoti yekupi ikoti yekushungwiza Majesty Court saka tinotogara hura wedu rumaoko tichingoti munhu uyu kauyu anogona ngokusvikira tongoziva kuti ari ngoenda kupolice station achiita se achingonodzoka kukoti adzoka vanhu vatanga kutya futi akadzoka Thursday musi wechina last week musi wechina musi wechishanu Friday akabata mumwe mudzimai bva amutorera $12 amutora $12 ndezvekuti wanga musi weFriday Sunday akaenda patinotenga pashopping center yedu inonzi paHoriadzo achibva aenda pane vanhu vaya vanenge vane tumashopu twavo tine mashedhi vakangorongera magrosari panze veve akangosvika achibva atora zvinhu zvakati atora zvinhu zvakati bvanzi nemuridzi weshopu iyoyo tipowo mari yezvinhu zvaatora achibva angotora banga achiri kweshera pasi saka munhu uye nekutya akabva angomusi achiita se achienda haana kunovhura futi dhoketi nekuti munhu anobva angokutyisidzira saka adaro isandikai nhasi makuseni ka tabatana tataurirana zvakanaka kuti muri kuya muchirongwa tataurana amai vake nyakubereka nemukoma zvakanaka kuti vauye timbonzwa kuti mwana akakudzwa sei uyu ko sei tikunzwa kunzi anotobikirwa doro every year rekutopembedza shavi iri then later masikati chii chaitika zvaitika masikati ndezvidzadza kuma2 tazongonzwa yowe musha zvikanzi pane mukadzi abayiwa nebanga paabayiwa nani nabhla matsotsi saka pangobayiwa mukadzi uyu abva amhanya straight kupi kupolisi kunoisa ripoti yenyaya yake saka paaisa ripoti tazonzwa zvaitika kuma2 dzazoti dzava kuma3 nhasi mapurisa haana kunonoka kuuya vakamubata vaya ivo vavari kuziva here kuti munhu yakazenga buda handizoziva manje kuti mapurisa akazoziva but vazongonzwa kuti arwisi uye adzoka saka zvazenge zvakuvanetso vazenge vakubvunza vagara vachitobvunza kuti ko munhu yakadzoka rini ndo pazotanga kurondedzerwa vagara vachitoti atone mazuva akabata mumwe mudzimai akamutorera $12 akaenda kumashopu akanotora futi zvinhu pashopu yemunhu haana kubhadhara
veduwe saka mapurisa zuva ranhasi haana kunonoka kuuya, vabva vauya vachingosvika. Kune vamwe vabva nechekuzasi, vamwe vachibva nekumusoro, vamwe vachibva nekumusoro vanga vakapfeka uniform yepolisi nemamboma, nevamwe vanga vakavepisi vaivai vabvawo nekuzasi vachinosangana pagedhi paipe vachijambira vachipinda mukati vachinomuona Alwisi yanga akabata banga ari mumba nesando. Anzwa bhozi anotoziva apa, angonzwa inopamba pake kuti papinda vanhu, abva abuditsa sando nebanga. apa amai vari kupi? Amai vake anzi pavangonzwa nyaya yekuti vari kudiwa kuno kwatete Tilda vabva vashayika kushayika kutongobva pamba kuenda vafunga kuti tete Tilda vari kuuya kuzovanzwa mashoko avo vari pamba. Koiye Alwisi anaunzwa here? Alwisi haana kunge azvinzwa bhozi Alwisi wacho munhu wekungoti anenge achingozvigara mba make pane imba yashamwari dzake ndo paanongobuda achitanga kuita zvaanenge achiita. Right. Vabva vadini mapurisa? Mapurisa aya paangonomuona ambodanza amboda kusumudza sando. Mapurisa aya pabva vangoridza pfuti mudenga, varidza inofunga 2 shots. Ndokutogwadama kwaita, ndokutomusunga kwaita. Apa musha wese wangu wazara. Vafamba vazofamba naye inofunga about 30 meters pozi mota yayo wangu waisiya necheku. Vaisira kure. Apa anga achiiswa cheni manje. Anga aiswa cheni kumberi. Apa mapurisa anga ane sando yake nebanga rake zvese avaenda nazvo. Akazvibata. Haana netemo. Kana ivo mapurisa acho vatoyazombata vanga vakutoziva mutactic wekuti totodai. Nhasi vavagona bhozi vatoridza pfuti. Ane mumu wakaita sei? Ane big body. Mumu wakaona kukura. I think kana ari makgs angona kurema zvekuma 45. Ane kamiri kadiki. Ane kamiri kadiki ya. Plus the short one. Right. Okay. Besides nyaya dzake dzeumbavha idzi, imi semuvakidzani, pane pamunombomuona akagarawo mumba mavo kana pamugedhi mavo, makambowana mukana wokumbotaura munhu anganzi munhu akaita sei? Munhu wacho haasi pachirungu, haasi friendly, haadi zvokutaura nevanhu. Even mwana wamai vake chaiye pane mukoma wacho angatifanira kuuya. Anotomutya. Anomutya? Anotomutya. Saka imi hapana pamakati makambotaurawo naye? Inino zvangu pane paakambo. Imi makambovhiringo futi? Ini akanditi mumwe musi tatobva kunoviga hanzvadzi yake. Hanzvadzi yake? Akada kutondibaya nebanga. Kuhanzi madi? Handitomboziva. Munhu yongotiwo kana takarwadziwa bhozi mukadzi wake handiti. Atori nemukadzi? Atori nevana vatokura, akatosiyana zvake naye mukadzi. Inga wakadzi tinenamo. Akatodiwa aitori nemukadzi mudzimai wacho anga ambenga kugara South Africa. Saka kuSouth Africa kwekwe akazonoroorwawo nemwe shamwari yemwana wangu. Saka inofunga ndopaanga kuda kushandisira chimwe nyaya dzake dziripo zaanoziva kuti shamwari yemwana wangu yakaita sei. Ndiye akazomutorera mukadzi. Akazomutorera mukadzi. Imimiwo hamuna kuchekwa nebanga? Handina kuchekwa. Asi makachekerwa mota? Ndakachekerwa mota. Mavhiri? Mavhiri. Muchinzi maparamosva here? Nyaya iripo ndeyekuti vakomana ava vanabhula matsotsi vane timu yavo imwe yavanoshanda nayo iripo panzi. Itori kweko? Itori kunze. Inotone mamhosva dzemadhokisi akatoti one day. Ndezvekuti ivo dzimwe shamwari dzake idzodzo? Sure. Mune road inonzi Chitungwiza road. Muna Chitungwiza road muye mainzi pachirungu no go area. Mamusingafambiki zvinhu izvezvi. Imomo? Zvekuti maifambwa nemunhu anenge angotanga kungoyo. Ende kana atofamba aitomubira? Aitomubira. Asi vanonyatsoziva road yanga isingafambwa? Mamusingafambiki. Bhozi zvakaitika nezvekuti tanzwa kuti ndo zvaaita. Takaenda tikamboengeja tikambotora mapurisa epaSt Mary's police station. Vatambovabatsira mapatrols ekuti vaite semurodhi mufambiki. Saka paangoziva kuti ndo zvandakuita nemapurisa akazongouya vangobaiwa mota yangu yandaishandisawo nemapurisa. Kuti mimi makubatsira nemapurisa kuti mupedze kuti chineighborhood chemusha uchingobatsirwa nepurisa. Okay. Muri kuti munhu asiri friendly. Chokwadi. Asi ane mafriends. Ane munoziva
vanhu vaya vane unhu hwavo hwakaipa wakafanana vanotambawo vega ndo vanhu vanowirana vanhu vanowiranavo vanhuwo vane unhu hwakanakawo vanoenda kumakereke ayo hapana kutyidzana. munombowana mukana wokutaura namai vake? chinoitika amai vacho unongoziva kuti munhu akazvara nyange mwana akanzi apondwa even muzuva ranhasi panga vachitoudzwa nzi mwana wenyu abaya munhu nebanga ende mukadzi ari kunzi abayiwa zvikanzi kana mwana wangu ari mumba asi yabva kubaya munhu yabva kubaya munhu paaita izvozvo ndezvekuti paimba ino yechitu kubvamba pavo mukadzi anogara ipapo atomuona achibaya mukadzi uya nenhumba. Mukadzi ye abayiwa nenhumba atorerwa chi? Mukadzi yanzi akaida kutorwa kafoni asi haina kuzotorwa. Masikati atorerwa mari. Anenge azotorwa mari. Haana kukwara. Akwara roko ronzi aseparate amenopa separate. Atochekwa roko. Haite zvekutamba mukomana iye. Ukatongoda kungoita mana naye chete kungoisa banga. Ukatokudza ndokubaya zvesvo. Saka izvezvi mukomana asungwa ari mukati. Ndofunga pamwe maybe ndo zvazoita kuti amai vasakwanise kuya kuno because tatoda kunyatsonzwisisa pakunzi hanzi gore rega rega kunotobikwa ndizvo kunotobikwa doro rekupembedza shavi rake zvinenge zvichiitirwa kumusha here kana pamba ipapo? Pamba ipapo ndongoona munoziva panoungana muri neighbor vanongoitawo saizvozvo nenyaya kuti mukada kuona makore ake fungai kuti mazuva ana Thomas Mapfuma aya kanga ari kadiki bhozi aitouya kana kuti panapa ambomufungira kuti mumwe anokubira kari kamwana kadiki kachiba. Saka muri kuti aienda kumashows ana Thomas Mapfuma hatimuziva zvinoita vana vaya munoona kana kuti murufaro vaya vachinhonga zvikubaya ndo zvaiita kunge ari kuita but achiita kunge ari achitosecha vanhu mafoni. Saka iko zvino mashows anoita mashows anonzi masvondo apfuura mene kune imwe show yakaitwa kukadoma ndoko akambo anzi angatori kukadoma festival akatonotora mafoni ko apa anenge ane vanhu vake ane boys dzake itimu but mukada kuona itimu yevanhu vangani inowandoziva mwari 1 tongoti 2 bhozi pane waanonyanya kufamba naye kozoti mwe anofamba naye manheru bhozi pane imwe wacho waanoita nawo magemu masikati haoneke but this time nguva ine yaakufamba anooneka mausiku asi ane madhoketsi futi akati wandekisi naye munhu wacho ane madhoketsi. Saka madhoketsi aya munhu ane more than 15 dhoketsi anopiwa bail sei anobuda seiko? Ndo zvakutotinetsa kuti tichitofunga kuti vanhu takasununguka but musha umwe hamuna kumira musha nekuti mukada kuona makore ana wezvina 28 motanga kuona kuti akatanga kubaruma 8 years ane 20 years experience. 8 years muchifunga kuti mwana ari innocent amai vanotoziva kuti mwana anoba amai vacho hapana mhuri yese inotoziva kuti handiti ndovanonzi ndovanoita zvavanoita here kuti zvinhu zvavo zvifambe nekuti pachirungu ndiye atinoti breadwinner ndiye atori breadwinner anotochengeta mhuri yese shame sora vamai vabayiwa ndifunga tichasvika kumaraini tivatsvage mangwana timbonzwa kuti chichaita saka takungochemo ndechongoti dai vakuru nemutemo handimati avharirwa asi timu rake tingotarisira kuti handiravharwa nhasi nhasi nga chipiri chitatu china pamwe anonodzoka pamwe weekend yetaanaye futi toda kuzviona izvo saka kana avharirwa nhasi saka anogona kuenda kukoti rini musi wechina musi wechina tiri kuenda kwamadzibaba Ishmael vari kupiwa mutongo wavo tichaona zvichafamba sei tikakasika togona kuya kuchitungisa iko inga zvakaoma saka vanhu vari kutogara vachitotya zvokudaro ende pamuri kutaura 20 years experience mutaura makore ese aya vanhu vearea vaitogara vachitya kudaro vakatombozorora paakaenda South Africa
kusouth akanogara makore akawanda tungoti 4 years to 5 years 4 years to 5 years kusouth iko kaite mbozi asati aenda kusouth africa mwana wega anga asingabayi aingokutorera maingosecha zvezvo kutora akazobva kusouth adzidzira kubaya nebaba akazonodzidza degree yake rekuita sei rekubaya kusouth africa. Yay. You know what? Chazvakanakira chirongwa chinoteererwa nevemutemo. Vatongi vacho vakatoteerera. Vakuru vemapurisa vakatoteerera. And definitely nyaya iyi ndotoziva kuti mangwana chaiya kutoteera. And ivo vari kunzi mashamwari ake vanhu vese ivavo ndotoziva kuti vakutoita sei. Vakutoongorora kuti chii chiromboitika. Tinongokumbira kuti dai zvaita saizvozvo. Yo. Nekuti dai vakwanisa kavasatangire pane nyaya yekutanga. Vachinofukunura bhozi nyaya dzai dzakawandisa. Madhoketsi ese. Vachinofukunura madhoketsi. Vatsvage pamwe saka ndambofunga kuti vanhu vanenge vakaenda kunomhan'ara pamwe havasi kuuya kukoti nenyaya yekutya. Asi mataura imi kuti hapana pavari kumbotaura kunzi uyai muzoapia koti. Bo chinoitika ndechekuti kumatare dzimhosva mazuva atinoita ndekuti ukasungwa. Panonzi nyaya yakuda kutongwa pai. Vanhu vese vanopiwa vanonzi masamoni pachoko. Ndizvozvo. Yekunzi uyai muzopa umbo panyaya dzenyu dzamakaisa ripoti. Asi hapana zvatatambudzwa pane nyaya yemukomana. Haya. Kukura kwake kweseka. Akatotanga kuenda kujeri ipapa pakabaya imbwa yemapurisa. Haana kusati amboenda kujeri. Ndoyanga itori first time. Ndoyanga first time. Upenyu hwake hwese. Haana mbogara enda kujeri. Pandityisa pekuti anzi mapurisa ari kupinda roda kubata munhu mumba muri kubuda imbwa. Wozotarisa munhu hamuna munhu. Asi ndo zvinoita kuti abikirwe doro kuti apota achitsakatika kana kuti achichinja. Ndoona sekudaro. Vedu weka ndo zvacho zvinonzi zvinoshamisa zvinotyisa. Vedu weka vabereki vogara vachitya, vanhu vogara vachitya, vana vatakabereka. Mati anotora zvinodhaka. Zvinodhaka anenge anosanga handizoziva. Mati mambomona akadhakwa here. Anonzi vanomboita zviya zvokustika kuita mazombi. Iye kustika astika ameno haastike anowanzomwa tumbo cheche asi haadhakwe kupera zvokudaro kuti anenge achizvetira pakuenda unoita basa rake kuti aende akasimba. Alright. Saka imimi hamutyeri because vamwe vese vatabata vakambobayiwa vakambobirwa vakambodati tinotya. Hasungo yanotobuda manje tinoswera tauraiwa. Kuuya kwandaita kuno ndiko kuti ninika shoko redu isusu nevagari rifambe rinzwi kwenyika yese. Ndizvozvo. Kuuya kwandaita. Sure. Anyway, vachimuti toda ngokutendai nekuuya kwamaita. Toda ngokutendai nezvivindi zvamaita. Because munhu wese anga achingonzwa nyaya kungoti bla matsotsa vati handitombozivi. Handimuzivi. Koenga muri kunzi mune dhoketi vati aiwa please musandibatanidze munyaya idzodzo. Tinoswera tauraiwa. Tinoswera but mimi mati right. Tiri kuuya. Brian akati aiwa ndakatama hangu ikoko. Asi kana zvichabatsira kuti kunge kuchiita runyararo, kunge kuchiita peace, regai tuye tizoita sei tizotaura nditika. Alright, okay. Saka I think tichazoita tichinzwa kuti kukoti kwacho achafamba sei. Uyezve nevamwe vake vari kunzi vari kunze vari kunziwonavo vane madhoketsi akawanda kuti tichanzwa kuti zvichange zvichifamba sei. Anditika. Aiwa tinokutendai nekuuya kwamaita. Anditika. Thank you so much. Thank you so much.